vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Hei zvakangooma hazvo vedwe, pane imwe spiritual encounter iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, zvimwe zvacho so zvinongotyisa. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume ane makore 36 ekuberekwa. Ndauyawo pano kuti ndinge ndichikuudzaiwo nyaya yangu yakaitika muna January apo patainge tabva kumusha, because ndakaroorawo muna December, then ndokubva ndazodzoka kuno muna January nemhuri yangu. But inini nemhuri yangu tainge takasangana zvedu kunoku kuJoni. Nyaya idzi dzemasari idzi mukoma, munokwanisa kutoita sekunge munenge muchitaura zvinhu zvisiko, but mukadzi kana aine masari, kutora mukadzi ane sari itori hondo yaunenge watozvikokera mumba mako. But wangu mukadzi zvangu ndinomuda, even though pane zvatinombopota tichisangana nazvo, but I still love her because I feel very sorry for her, because zvinhu izvi zvinonzi zvakaiswa mumuviri make, zvakaiswa apo paainge achitori kuprimary school, so she is not the one to be blamed. Zvekutoti kunyange akaita tumamudu tuhasha ndakabva ndatongozvidzidzisa kuti I have to get used to it. But ndisati ndapinda musecond marriage yangu, regedzai ndinge ndichimbodzokera nemi kumashure zvishoma. Ndakauyawo kuno kuJoni pandainge ndichitoriwo mukomana wechidiki, ndikabva ndazopindawo mumarriage, my first marriage, pandainge ndichiri mukomana wechidiki. Handina kumbogara ndaitawo access yekuti ndinge ndichidanana nevasikanawo vekumusha, because ndaingotiwo here and there, kana ndaunganidzawo kamari kangu ndobva ndadzokera kumba. Saka ndaizongoitwa teki nehanzvadzi dzangu, ndaiti ndikati uyu ndiye wandada, ndobva ndanzi uyo ihure ari kudanana nanhengi. Saka pandakazouya kuno ndakabva ndazozviudza kuti it is far much better kuti ndinge ndichingozviitira zvangu ndisingaudzi hanzvadzi dzangu, because they are too controlling. Ndakazoti ndadzoka kuno kuJoni ndokubva ndazosanganawo neumwe mukadzi uyu, she was a single mother, ainge akabudawo mumarriage make, but mumarriage umu ainge akabuda nevana vake vaviri. Inini ndainge ndisina hangu kana mwana, but iye ndichisangana naye akatanga andinyepera ndokubva andiudza kuti ainge aine mwana one. Ndikabva ndati bo, later on tava mumarriage ndobva ndakabva ndazofind out kuti iye ainge aine vana vaviri, but ndikabva ndati it is okay, zvese bo. Dambudziko rakaitika pakati pangu nemukadzi uyu kuti imba yedu isamira inhau yekuti iyewo akasvika ndokubva ambojola mulocation umo mandinogara. Saka kujola kwaakaita, by the time paakazosarudza inini, kwakazova chinhu chinokonzeresa maproblems mumarriage medu, because iye dzimwe nguva aingoti paya kana akatsamwa obva atanga kuregreta achiti dai hangu ndakaroorwa nanhengi, zvimwe kuda zvingadai zviri nani. Saka inini zvakazongoramba zvichingondi-affecta kudzamara ndazotoona kutoti munhu uyu she does not love me at all. Ndakatombodzawo kuti ndinge ndichimhanya kumba kwavo, ndikabva ndanomubvisira tsvakirai kuno, but ndakaona kuti munhu uyu joling yaakaita achipinda muno muJoni yakatomukanganisa brain. Aingoti kana akangotsamwiswa nemurume obva atotanga kutotaura nemaexes ake, achitoudza maex ake zvose izvo zvatinenge tanetserana mumba. Even if ndaiti kana ndikakumbira bonde akaramba, kana kuri kunzi ndikamumanikidza, next time ndaizoti kana ndikavhura foni yake ndobva ndatoona mamessages awo aanenge akatumidzira maex ake achiti kunoko munhu anondishungurudza. Ndikabva ndaona kuti mai iyi ichiri kutoda kutokura, ichiri kuda zvejoling, regedzai ndinge ndichisiyana nayo. Ndakangobuda mukoma mumba imomo ndisina kana chandainge ndiinacho. Muone zvenyu ndainge ndatotenga kamubhedha kadisplay neTV. Handikanganwi zuva iro randakatenga TV mukoma. TV iyi ndakatoitenga zvezve zvenharo zvekutoti munhu akatombondiramba ndokubva atomboenda kwaakaenda kwekuti nanhasi uno handitombozivi kuti at that time paakaramwa imba, simply because ndainge ndati ndikuda kutenga TV, iye achida kutumidzira mari kuZim. Akaenda akanorara kupi, akaita 2 days asipo pamba, asingabatiki pafoni, zvekuti ndakangozviudza kuti panapa ndatorambwa. But ndakazoshamisa
kusvika manje munhu ava kudzoka achichema ndokubva andikumbira ruregerero. I suspect kuti maybe panguva iyoyo ainge aine umwe munhu wake, saka akabva asvika kuya ndokubva aona kuti kunhu kwacho kwaainge aenda kwainge kwakadhakwa ndokubva adzoka kwandiri. But this is another story for another day. Nyaya yandiunza pano mukoma ndeyekuti zvose izvi zvakati zvaitika, vanasisi vangu vakabva vatanga kundiblema vakati unozvionaka, takakuudza kuti take your time, usangomhanyirira kuwana chii manje ichi chawakaita shuwa kuita gore rose uchingoshandira munhukadzi obva wabuda usina kana anything. Saka the following year ndakabva ndazviudza kuti let me settle down, kana nguva yangu yekuti ndinge ndichizowana kana yasvika ndichanyazonyatsokutsvaka mukadzi ndisiri pakumhanya zveshuwa mukoma. Ndakapedza gore rose ndiri ndoga, even though ndainge ndiine zvemasouth african zvangu izvo zvandaipota ndichienda ndichinorara nazvo, avo vainge vachingondipedzawo nyota iya yekungoti nditengerewo kota, inini ndobva ndati ndipiwo ka something tobva tatonoita bonde. ndo vandainge ndichingodanana navo ivavo. Gore rakazoti rapera ndokubva ndadzokera kumusha. Painge paine umwe musikana uyo wandainge ndakapromisiwa nasisi vangu, but ndichinosvika kuya ndakabva ndaona kuti zvose zvandainge ndakaudzwa sandizvo zvandakazosangana nazvo paground. Musikana uyu iye ainge akandiudza kuti ainge achiri musikana ainge akakwana, but kunodaiso munhu wanikwe munhu anotoziva zvakatonyanyisa kundidarika zvepabonde. Ndikatoona kutoti iJutas munhu uyu anotoitawo zvemujolo. Ndokubva ndadzoka zvangu vanasisi ndikabva ndavaudza kuti this time around ndava kuzvitsvakira ndoga. Ndakabva ndazozvitsvakira ndikazviwanirawo mukadzi wangu kuno kukujoni. Asi chakandinetsa mukomana ndechekuti uyu mukadzi wangu uyu patainge tichiri mukomana nemusikana iye aishanda stay in. Zvaiita mukomana aiti kana ari kubasa kuya wainyatsokuona kuti pana pandinodiwa. Makuseni ndaifonerwa pose varungu pavanenge vasipo, taitoita kana 1 hour iye achingoshanda akaisa ma-earphone, ininiwo ndakaisa ma-earphone, tiri kubasa tichingotaura, we were in love. But aizongoita kamwe kashort temper kanenge kane kamwe kakungopenga so out of nowhere. Waikwanisa kungoita joke naye so munhu obva atokutsamwira zvimwe zvaizvo zvekutoti munotopedza kana wiki rose musingatauri, but because of my love for her ndini ndaizotonyengerera. And iye munhu uya wekuti anogara akangoti kwindi, kana ukamubvunza kuti koma kwindi ako awa anombokonzereswa nei, ipapo ndisati ndaziva iye aibva atowedzera kutopopota iko kurwa, anofarira steri kurwa nemurume wake. But now because of my understanding ndava kutoita ndichitoavoida masituations ose. But ipapo patainge tichiri mukomana nemusikana taingogara takarwa, so zvandainge ndava kumuita ndezvekuti ndakabva ndatanga avoida nekuda kwekuti ndainge ndapiwawo maadvices nemamwe madhara andaishanda nawo, vakabva vati munhukadzi kana ukagara wamujaidza kuti kana mukangotukana paipai iwe wobva wapfuura nekubasa kwake uchimunyengerera, ziva kuti paunozopinda naye mumarriage kanenge katova kachikwambo kako kekuti kanenge kachiziva kuti kana ndikakubhohwa kana ndikabuda kana ndikangobuda chete iwewe uchanditevera. Saka even though zvainge zvichirwadza ndakabva ndamuignore for 4 good days mukoma. One day ndakazoti ndadzoka ndichibva kubasa, wanikwe shasha yainge yakandimirira pagedhi apa munhu ainge akaita kubata muchiuno akaita kumudhura. Ndakangoti ndichingonopinda mumba mukoma munhu ainge atori mugotsi umu, ndokubva ndanzi chifight. Takarwa on that day zvekuti ndega ndakashaya kuti idhimoni rakaita sei ragara musikana wangu uyu. And each and every time aiti kana zviya kana akasimudza chaanenge asimudza kana akanditema neicho chaanenge anditema nacho aibva atanga kuchema, zvichireva kuti mweya uya unenge wamusiya. But iye aibva azotanga kundikumbira ruregerero. As someone that I loved ndainge ndichingomunzwira tsitsi. Chimwe chaingondirwadza ndechekuti pose patainge tichirara tose iye aisada like kungobatwa aingoti paya uchiita bonde naye anenge akangosunga muviri wake. Kudzamara ndazotanga kuzvifambira ndiri ndoga. Ndakatanga ndichifamba ndiri ndoga mukoma ndichingopiwawo minamato yekuti ndinge ndichimushandisira zviya zvekuti kana akauya kumba kwangu kuslip over dzimwe nguva
ndaibva ndangoisa nhombo pasi pepilo yake, then iye akazongotanga kuzvifarira izvi zvokuenda kumasowe, because iye zvokuenda kumasowe ainge asingatombozvidi, akazvivenga nemwoyo wake wose, ndokubva atanga kuzvifarira paya. Saka ivo madzimai vaya vandainge ndichidhila navo vainge vakati munofanira kungoramba muchimukurudzira kusvika mazouya naye pano. Ndakazoti umwe musi wainge uri musi weSaturday, ainge auya kumba Friday usiku for sleep over, then mangwana acho makuseniseni takabva tamukira tikaenda kumba kwamadzimai vaya. Vakati vachingonomutarisa kudai vakabva vati, madzimai imi ndikuona kuti pamuri mune sari makagadzikwa mhepo isingadi chakanaka, mhepo isingadi kuti munge muchipinda mumarriage. And that was the first time mukoma ndichitonzwawo word rekuti sari. Madzimai vaya vakabva vazotanga kutidzidzisa, at the same time vakabva vazondituma ndokubva ndamhanya ndikaenda kuspa, ndikabva ndanotenga malemoni, uchi nezvimwe zvinhu zvavainge vati ndinge ndichitenga. Mukoma ndakazodzoka paya zvinhu zviya zvikabva zvazobikwa. Mudzimai wangu uyu mukoma akati achinononwiswa zvinhu zviya agotanga kurutsa. Ainge asingarutsi zvinhu zviya zvaainge adya, but airutsa zvainge zvakaita zvimagadhi zvichita kunge sadza rainge rakaenda rikanowomerera mudumbu make. Makoko aya esadza ndo ainge achirutsa. Madzimai vaya vakabva vati, uyu mudzimai wenyu uyu musamunzwira hasha, kana mukamuona achiita sekunge anombobatwa nemhepo inenge isingadi chakanaka, mudzimai wenyu uyu akadyiswa nehama yake. But kuti ndinge ndichikuudzai zita rehama yacho zvinokwanisa kuzotinetsei pamberi apo, because ivo vatete vacho ava at that time, even though ndainge ndisati ndazviziva kuti ndo vainge vachikonzeresa zvose izvi, hanzi ivo mhepo yavainge vakagadzika paari mukadzi wangu uyu. Mhepo yacho zvainoita ndezvekuti kana iye akangofamba akaenda kwaaenda pakangotaurwa zita ravo, then vanobva vawedzera mishonga yavo pamishonga iyo yavakamupa mukadzi wangu uyu. Saka madzimai vaya vainge vachitya kuti zvimwe kuda mhepo yaya inobva yazopiwa rimwe simba rekutoti anozotosvika pakutondiponda chaipo ndakarara, kutotora banga obva atondibaya nebanga, because mhepo iyi inenge yava kuziva kuti inini ndini honzeri. Vakabva varamba nezita, ndokubva vangoti ndichakubatsirai but pachenyu zamai kuti munge muchinamata. Akati arutsa makoko aya esadza ndopaakabva azotanga kuchaya. Neniwo mukoma ndakachaya kusvika ndava kunzwa kuti ndainge ndisina kana simba mumabvi umu, ndokubva tazodzokera zvedu kumba. Vakabva vazoti aifanira kuti ange achizochekwa masari. Mukoma zvimwe zvinhu zvinongoitika. So madzimai ava vakati, since ndanzwa kuti mwana wangu ari kurwara kumusha uko, pandichadzoka manje ndipo pandichazomucheka mudzimai wenyu masari. Madzimai ava vakabva vati sezvo ivo vainge varisivha shoko rekuti mwana wavo kuzimu ainge achirwara, vakabva vati handikwanise kuti ndinge ndichizomucheka masari mudzimai wenyu. Zvatichaita ndezvekuti pandichazodzoka inini ndichazokubatsirai. But madzimai ava chandainge ndisina kuziva ndechekuti ipapo patakaonana ndiko kainge katori kekupedzisira. Saka hanzi varimo mungoro muya ngoro iya yakabva yaovatena. Ngoro iyi yakangonosvika ichinogara mumusoro mavo madzimai ava, musoro wavo uchibva watotswatika, ndiko kutoparara kwavakabva vazoita madzimai ava. Ameno zvimwe kuda mhepo yavatete ivavo vatete vemukadzi wangu ndo yakakonzeresa zvose izvi. So zvakazoitika mukoma ndezvekutiwo vekwangu vakabva vazotanga kumufarira uyu musikana wangu uyu akazova mukadzi wangu, ndokubva vazondikurudzira kuti ndinge ndichizoenda kunomuroora, vachiti zvimwe kuda nharo dzose idzi dzaanokuitira inhau yekuti anenge achifungidzira kuti zvimwe kuda ungoripo pakumushandisa chimuroora mwana wevanhu. Zveshuwa iye akabva abvumirana nazvo zvekutoti mari iyi takatoiunganidza tose. Iye aitiwo kamari kake kaanenge apiwa kubasa kwake uko, obva atouya tobva taisa mari iyaya panzvimbo imwe chete, taingorichengetera mukadhi redu remumukuru. Then takazoti mari yedu yawanda mukoma, ndokubva tatumidzira mari iyaiya kumusha. Isusu tikabva tazotevera takangotenga magroceries edu tikatoenda kuya mukoma. Roora day rikabva ratoitwa. Roora day rakati raitwa muna December, then ndokubva tazodzoka kunoku muna January. Takati tadzoka kuno mukoma, upenyu takatoona kutoti upenyu hwakabva watoshanduka zvekutoti kana neni ndakabva ndatanga kutofara kuti saka chinhu chakanaka kana ukaroora mukadzi wako, because madhoo akabva
avhurika zvekuti takabva tatobvawo kulocation kuya kwatainge tigere tikabva taendawo kune imwe location, but hakusi kweMubombera. Saka tainge tava kugara mu2-roomed house, ndo pakabva pazoitika shura iri mukoma. Ndakaona vatete vemudzimai wangu vari musvo vakagara pacouch mumba mangu. Aitika on that night mukoma, ndakati ndadzoka kubasa, mudzimai wangu kubasa mazuva iwawo ainge ava kusaenda because ainge achangobva mukubatira pamoviri, saka ainge achirwara very serious. Ndikabva ndakumbira murungu wake kuti ambomupa an off. Saka ndichisvika mukoma, ndakangosvika pamba painge pasina chainge chaitwa, pasina kutsvairwa, pasina kusukwa nokubikwa. Ndokubva ndaenda zvangu ndikanotenga chisevo, ndikadzoka paya chisevo chiri mumvura, ndainge nditori busy ndichingosuka zvindiro, ndokubva ndabika paya tikadya. But pane zvandaingonzwa munyama dzangu, so kuti there is something that is wrong. Pandakaenda kubathroom mukoma, pane zvandakangonzwa, so ndakanzwa kakumerera kugotsi kwangu uku. Ndainzwa sekunge mubathroom imomo mandainge ndiri mainge muine munhu ainge arimo. Ndakazoti ndichinotarira kuceiling kukona, ndakabva ndazoona kamwe kainge kaita kunge chibeti kunge gonzo. Saka pandakada kuti ndinge ndichinyaso kucherechedza mukoma, chinhu chiya chakabva changonyangarika. Ndikati zvimwe kuda kuti chibeti kuti igonzo, ndikabva ndangosiyana nazvo. Ndapedza kugeza paya tikabva tarara, but inini hope mukoma dzakabva dzaramba kubata zvachose. Hope dzakati dzaramba kubata, ndainge ndine mamwe mafuta why andainge ndakapiwa namadzimai vaya, ndainge ndisina kumarasa. Saka mafuta awa ndaingogara ndakamachengetera mune chimwe chigaba cheGentle Magic chakapera. Ndakabva ndatora mafuta aya kutoti matches mukoma, matches ungaiwana. Ndakaishaya matches mukoma nashi, but mumba tinotogara nematches, mabhokisi ematches akawanda. Then ndikabva ndangoti let me go hot plate iya zvimastove zvedu izvi zvecoil. Ndokubva ndaenda ndikabva ndanoisa mafuta ayaya ehwai, ndokubva atanga kupfungaira chiutsi chekutoti chakabva chatoti dhuma imba yose. Mudzimai ndokubva amuka, but akamuka zvekuti airakidza kuti ainge asina simba, achiita kunge munhu ainge ava kutopererwa nemweya wekufema. Mukoma ndakabva ndati mbira ndinodzima stove. Panakati ndava kunodzima stove, akangondibata ruoko achirakidza kutoti mafuta awa andainge ndichipfungaidza mumba ndiwo ainge achitomubatsira. Later on paakazomuka akabva atondiudza kutoti Mwari maybe ndo vatokuudza kuti upfungaidze mafuta awa ehwai because ndanga ndatofa murume wangu. Ndakangoona vatete vemudzimai wangu vainge vari musvo vakagara pacouch varimo mumba mukoma. Usiku ihwohwo mudzimai wangu akabva azotaura navatezvara vangu baba vake kumusha uko. Saka ivo vakangoti kana mazouya kunoku tichazofamba, but vakati nyaya iyi vamwe vehukama musavazivisa. Vakangoti kana muine zvamunotomboshandisa zvamuri kuona kuti zviri kukubatsirai, rambai muchingoshandisa zvinhu izvozvo. Mukoma chigaba ichi cheGentle Magic chava kutongogara pasi pepilo, matches yava kutongogarawo pasi pepilo. Apa mumba mava kungogara makazara salt yemagodo because each and every night tinomwaya salt iya kuti tikwanise kutoheva a peaceful night. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvinotyisa, but kana usati wambosangana nazvo it sounds like a fairy tale. Vataura nyaya iyi yemafuta ehwai. Kana kuri kunzi mune ruzivo about mafuta awa ehwai, please tell me what you think in the comment section kuti anoshanda sei. Kana kuri kunzi unenge wasangana nema spiritual encounter, pane zvaanodzinga here, pane zvaanobloka here, you can teach us in the comment section. Please come with your own spiritual encounter to my inbox, then ndobva ndazoshare your story panapa pa platform pedu.